kure Zimbabwe ndava panapa nhasi ndine nyaya imwe inosiririsa, nyaya yekuti ndapandainzwa nambo, you know, zvandiita kumutibata ndichitrai kuda kunzwisisa kuti chichiri kuitika. Nyaya iri panapa inyaya yapresident Emmerson Mnangagwa, avo vari kutaurawo nyaya iri kuitika panapa yatikusangana nayo pazimlive.com. Vanova ivo zvibaba zvinobudisawo dzimwe news, kana kuti panotangira nhau dzidzo dzasvika munewspaper. So panapa panonyora president Emmerson Mnangagwa used his meeting with a Russian leader Vladimir Putin on Thursday to ask for support in defense and food security after claiming the United States is consolidating its power in Zambia, both in terms of security and financial support, to make us feel lonely. United States havasitomboda kutombonzwa nezvayo, havasitomboitrusta manzi kuda kutoti inototi its like nyaya dzekunzi loboda kuti pinda neback door panapa. Saka mimi please tibatsireiwo vaputin, mugara makati beka zvamunee muchiitika. You know nyaya inenge ichiitika ndekudai, so nyaya yemarumas anenge ifamba zvichinzi Zimbabwe inorugiriga election ichibatsirwa nerussia, because munoziva kuti russia muworld inenge ichinzi ndo zvibaba zvekubirira election. Saka ava kuendawo vakunoti kuti no, United States inoda kutishandisira maadvantages. You know United States inozo my sanctions, United States inozodai. So manyaya dzese dzakaita seidzodzo dzine dzichiitika. Saka panapa uyo ari kuzoenda president Mnangagwa arinotaurawo nyaya yake kuna Putin achipo zvichemo zvake. Ameno mure Zimbabwe, muri kuonawo sei nyaya iyi? Tosvika pakuti ndibvundudzo kuti akuru anotomboenda nochema chemo totomboitika pano pachinzi ukarotawa kutonga nyika ine, muka ubike doro, isusu ukatamhesva mukono tinokombeza. But apa tiri kuona kuti vanenge vakuita kakuremerwa manje vakunotsvaga support kurussia. Ameno, tell me what you think in the comment section. Ameno kuti United States yacho inenge ichidii kuzimbabwe, areta Zimbabwe, Zimbabwe inenge irenge kanyarira, kana kuti toti United States iri kuya yakaberekana nevakomana ana chamisere, kana kuti chii chiri kunyatsoitika. Tell me what you think. Ndionesei, ngationesanei ipapo, nahai bos ndakatomirira kunzwa kuti imi mukuyo unozinyei.